10 not I'm not in your mate and I'm in She say guys, nasitiri kunokunonzo kwafarai. Sisinewo none saka nachiita dzudzu. Yes, I Saka inini madha ndisei ndimi muri kuita zvikaringing nabvudzi vedu vari apa nevamwewo zvakara. Saka tiudzei chii chakaita kuti ndimi mutange zvokubika-bika titange zvokubika-bika izvi taita kuti tinayo kutsvaga mari yekuti tione kurarama. Ndo zvakaipa kuti titange zvokutanga saka imi toti maane makore mangani so panhare 7 years tichiita zvekuita izvozvo. Mwana wakatozvarwa akatozvarwa akatofamba akaenda kuchikoro zveakaita batistarenyi rinodzani sister Trish to the Trishes. Saka kuti vakuzipeizizvo zviri sei handina kana mutsihwani wandakatibeka mushewo mari kana kuva ndashayawo kana makastoma saka avatoti ukazonzi mashawa mari yokutenga huku dzeibhozi kuona sekuti ifuchikena nditi saka toti apa pamune muchitochengeta imimi huku here kana kuti munoita zvekutodzihodha samwe huku tinochengeta asi isusu tinochengeta dzatokuchengeta tikwanisi kudzishandisapo tinozotobetserwawo patinozohodha vanozotibatsira. Saka iwe unospecializa nehuku vanospecializa nesadza saka munongomirira sadza here for the past 7 years. Sadza chete sadza rangu rine muriwo ndotobika rine muriwo rine bhifu nechikeni maguru zvese zvinongobikwa pamoto. Ko ava tano vati vabvisa chipoto nombirawo zvechipoto changu chiri poto guys iwe unotozvokuseka akakaka anonzika sadza nechii ane mavegetable nemazai saka akarova panziyo irepo uchanetsa shamwari unotonetsa kana mumba hauti zvokubikirwa saka iwewo unoda nespecializa nechii panapa ko izvo zvii zvinenge zvimwoyo ngechikebha ndojiana ndikationi ngezvigotapo saka patebhuru yenyu yetongoti muri vatatu tuwane makore mangani kuchita izvi saka 27 5 mama brother ini haini kuti mana zviri sei muri kuti chiko nemuchitondi wachibona ndiri kureva nhema chikeni yakaita kunaka iglendora chii iglendora biko kwarai wow that's so nice ndinofara sinambiri saka ndapina mumashoko amuda kutaura kune mayouth aya ari kuzama kuti awane kurarama but vasingatozvi kuti wodii totanga nemimaka isusuka kune vachiri kutanga kutsvaga kurarama hakumbonetsi ndokusingamboshupi ukangoona kana $5 yako ukangofunga zvawa ungakusata iwewe zvemaoko ako zvinotongoita nekuti isusu hadzambosata nemari yakawanda ndakasata nemari shoma but yezvinozva takutowerengwawo pane vamwe pamamonye ipapo netebhu yedoko diki inotonetsa iyoyi tienda pana bhudzi vangu avava ndapina mashoko amuda kutaura inini mashoko angu ndinongofara ndichiti inini ndichitangawo bhizinesi rangu ndaitangawo nehupai ndodzandaikwanisa kutengesa asi ko zvino ezvino ndakukwanisa kuti pedheni unokwanisa kutengesa kana 60 kana 62 urivisi saka ungurizichinika
unoita mbendi yangu here tongotaitongogatangotibana tienda maoko kwa mimi brother motisi asi chakaita chimunhu acho saka iwe perfect andinoti nyama yaita here ndani nzara alright wamanasi mamda kuti chii mashoko pamwe kupedzisira aboti kuita panapa ndinongoudza genga rese variropawo vese kana kuita zvinonaka panapa pafarai panapa vanobata mukomana uyu wape nhamba dzavo vamarasta saka wape nhamba dzavo wamupate kana vachiita zvinonaka zinoti 773550588 kana kuti 0778 kana kuti 07768239 haleluya sasa zvisiri zvepavidhio nyama yaiti nombiroze chipoto changu chiri moto guys iwe unozvokuseka akakaka anonzi kasadza nechi Kune mavegetable nemazai. Saka akarova panziyo here. Uchanetsa shamwari. Unotonetsa kana mumba hauti zvokubikirwa. Saka iwewo unodanya special zvane chii panapa. Ko izvozvi zvinenge zvimwoyo ngechii? Kebab. Ndiana mukadzivona ngezvikotapo. Saka patebhuru yenyu yetongoti muri vatatu. Tuwane makore omangano kuchita izvi. Utsoka 27, 5, 4. Mama graduates. Ini haivi. Kuti manasi zviri sei? Zviri sei. Muri kuti chiko nemuchitondido watiri kuona. Inongo handidi kureva nhema. Chikechi yakaita kunaka iyi. Kwakuri ndokublendora iblendora chii? Blendora beef fry. Wow, that's so nice. Ndinofara zvikambodi. Saka ndapinda mumashoko amuda kutaura kuti amayouth aya ari kuzama kuti awane kurarama but vasingatozvi kuti woti totanga nemi mata vane isusuka kune vachiri kutanga kutsvaga kurarama hakumbonetsi ndokusingamboshupi ukangoona kana $5 yako ukangofunga zvawa uka kusata iwewe zvemaoko ako zvinotongoita nekuti isusu hadzambosata nemari yakawanda takasata nemari shoma shoma bate zvinozva takutowerengwawo pane vamwe pamamonye ipapo netebho yenyu doko doko diki inotonetsa iyoyi saka ndozvese zvandataura nazvo mukati mevhidhiyo yedu chakubata zvakare patikamu chinoteera.